Mr. Big TV muri pano. Ndikuona kuti pana panga pachiitwa dhina. Aya vanhu vanga vachidya nekufara nekudidididi. Zvanga zvakamirawo sei pano? Aiwa, we are enjoying. Tanga tichifara. Dhina ranakidza kana mukaonawo chikafu chadyiwa vanhu vakasiya changa chiti mavhine marara. Zvinhu zvafamba zvakanaka. Alright, Mr. Big TV. Vanhu vanga vachimbonyanya kufarira chii? Tinakuti entertainment kamhanzi kakachirira pasi pasi chikafu chacho chakanaka chachiri mixture yechikafu uye mukatarisa patebhuru pasara iri fufu yechikafu uye zvatatiita nhasi tanga tiine tebhuru yatanga tiinayo is global diners of Zimbabwe, so panga paine meetings nekuonesana zvinonga zviri kuitika mubasa redu rediners global. Asi mimi Mr. Big TV basa renyu riri kufambira mberi here? Tikuona vanhu vazhinji vari kungokutorai mafoto nenezvi. Aiwa, basa rangu riri kufamba zvakanaka. Kana mukatarisawo mukamboenda paYouTube mukatarisa pakanzi Big TV munotarisa munotoona kuti basa riri kufamba. Vanhu vari kufarira vari muZimbabwe muno vari kumhiri kwemakungwa kunyange vari kuAmerica chaiko ndirinozwa makomenzi avo vachitaura kuti Big TV iri kurira. Mashoko enyu ekupedzisira. Ndinokuda kuti kumhuri yeZimbabwe wese vari kukwanisa kupindawo pamasaisai vachitarisa paYouTube mukaendawo pakanzi Big TV munopota muchisubscribewo muchitarisa ndokuti basa redu rifambire riendere kumberi nekuti isusu tinoraramawo nemimhuri yeZimbabwe. Saka kuti Big mukureva dumbu here kana kuti right, kuti Big TV izita rakangopiwawo isu towanza kushandira masango saka tiri mumasango vanhu vakatanga kunditi big saka ndikabva ndazomufunga kuti ndikapa zita racho iro ndobva ndarisa kunepfenyuro ndobva ndati Big TV vanhu vanofanira kuona vachizoti Big Petso. Aiwa, totenda Big Petso maita zvakanaka. Aiwa,